mutikambiro pino opposite nyika yeZimbabwe vari NELSONCHAMISA vari kuonekwa kunzi aiwa is at the center panguva ino achifaita kuti nyika yeZimbabwe aiwa change aiwa neliberation ipinde munyika. Pari kuonekwa kunzi all the voices aiwa ari kuchema pamusoro the current state of the country. Ndopa subscribe like on the bell icon. Tinoda mashoko anouya achisiyira nyika yeZimbabwe muzuva ranhasi anobuda nyora achiti go happy, be blessed, wishing you a blessed Good Friday and a joyful Easter. May the sacrifice and the love of Christ bring everlasting hope and happiness to you all. Jesus Christ is Lord and Savior. May your weekend be filled with memorable moments, prayerful togetherness, and kind conversations. Enjoy this long weekend. Yes to new beginnings in life, and in everything, love and peace to you. Hashtag Good Friday. Hashtag Easter 2025. Ndomashoko anosiwana NELSONCHAMISA panguva ino aiwa vatiri kuona kuti vari kuuya vachikwedza kuti aiwa nyika yese I just wish you aiwa happy Easter holidays. Mashoko anobuda toka panamba 3 NELSONCHAMISA patiri kuona kuti aiwa nyika yese yeZimbabwe panguva ino tichiona zviri kuitika nyika yeZimbabwe nechaos inoitwa the ruling party ZANU-PF. Aiwa it is gathered to see kuti aiwa neZANU-PF hapana kwati tichienda. Imodzi mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi aiwa pamwe chete nemawords aiwa blessed Easter yamapiwa panapa na NELSONCHAMISA. Pena comment section medu dzimafunguro enyu, subscribe like, turn on the bell icon.